chete rete chino una murimu no New York ye chema one from chipi wa chiva kwa chenyu chikunzwa se my way ndiri kunzwa kufara kana ndi zvibvume dzimwe nguva zvinoramba nekuti kwandakabva rwendo rwacho rwarwururefu asi ndoda kuti izvo nyangodai ndakabva kwandakatambudzika kundosvike pandiri pano I stand on the shoulders of many individuals vakabhiliva in my dream they saw something that I never saw saka ndinonzwa kufara kuti vese vanhu vanondipemberera vanhu vemuafrica vanondipemberera vekumusha vanondipemberera everywhere I am so humbled chii zvingadzidzwe nemadzimai pane zvamaita imimi semudzimai kuti musvike pamurava never to give up nemadreams edu kuramba takabatirira nekukurudzira vamwe but also more importantly is kana tine madreams edu sekutaura kwakaita amai vangu madreams edu they become greater kana akakonektwa to the needs of others ndinokurudzira madzimai kuti ngativeiwo nemapersonal goals edu asi ngatiabatanidzeiwo nekurarama kwevamwe